Right, tamdari imwe pambera kana mutaura muchidaidzisa kuti wese ari kuku vadini wanzwe munomu munonzi pamusoro chete ndimambo mukangoita mambo tese matotiti Felicity Chipunza Manyangadze Makanyadza Jairini Nyanete Jairini Sato Sato SATU Jairini Sato Chamele nairambe penyu nyaya ndeyekuti ndoda mombe dzangu idzo wakandipa apo ndakakubhadharira loya uchiita nyaya yako kuprazi memba yekuEpworth yanembo dzako zvitupa nemari yedare akutaura daro ndi Makanyadza Sato Felicity Chipunza Munyangadze achitaurira kuna Makanyadza Jairini Sato Kuda kuti munhu akarelaxa nyaya kutaura nyaya yake inondotwa Felicity Chipunza Munyangadzi uyu muzukuru wangu anonzi Makanyadza Nyanete muzukuru mwana sekuru wangu inini baba wakazvara baba wangu hanzvadzi yavo Sikana mukuru ndo mai wa baba wangu tikati iri wanhu tiri vazukuru takatokura tese kwarufundo uku takakura tese tikaenda tese kwachiwetu kuchikoro saka tagara tichingozivana kwenguva yakareba. Chiri kunetsa ndechekuti muzukuru akauya anga ari married kune murume wake anga ari ex-combatant asi ari mupurisa. Saka vakapuwa A2 farm kuAlaska mine. Wapuwa A2 farm murume arwara kudaro vakasiya mombe nemagejo nezvii panext farm yainzi yava Makumbi. Saka wasiya kudaro farm murume akabva azoenda kuHarare nemudzimai wake vasiya zvinhu ipapo. Murume ndokunofa kuHarare. Vane imba kuEpworth. I think ndoko akazondoshaikira ari. Saka prazi nguva iyoyo rairendeswa kune murungu hatichazivi zita rake airima every year vakawirirana kuti iye uyaipiwa 5,000 every month ndo zvaakandiudza. Saka nguva ichifamba kudaro vanhu pane nguva yevanhu vakadzingwa kumapurazi ekumazove namai Mugabe namai Grace Mugabe, then vakanoita mashelters kuEpworth. Saka pane chechi yakanga iri muprospect yaitakura vanhu nemabhazi. Saka ava vaigara uyu aigara futi kuEpworth ikoko. Vanhu ava vaitakurwa nemabhazi Nigerian uyu ane chechi iri paprospect. Saka ndobva zvadaidzirwa nemuprista naprofeti wacho. Vanhu ava vaenda kunokumbira pekugara. Zvikanzi pane anokwanisa kupuwa vanhu ava pekugara here nepekuti varime vari kugara muzvimakweshi kupi kuEpworth. Maisatu vachibva vasimuka. Zvikanzi ini ndinokwanisa kuvabatsira asi vanongosvika vakazvimatemporary shelter zvavo wongorimawo padiki diki. Papurazi apa pane murungu ari kurima ipapo. Handina kuti ndavapa zvachose. Vanhu vaya ndokubva wapuwa zvinhu zvakatoitwa muchechi pamberi pevanhu vese. Ndokubva vanhu vaya vaenda kunogara ikoko. Saka nguwana waMakumbe kunzwa kwandakaita ini nauyu tinowirirana nemuzukuru asi tatadzana panyaya iyoyi. Saka waMakumbe manje ndo vakazoenda manje kune vanga vari pai vanga vachigara ipapo vanhu vechimalawi vanga varipo. Ndokunzi imi muri kugara pano muri kushandiswa mahara chienda imi munoripota kuti kushanda kwataita nguva yese tagara pano tichichengeta purazi pano tiri kutoshanda tikufanirwa kubhadharwa. Saka mukadzi uyu ngaatibhadhare murume angafa. Handiti ndokubva aenda kukoti. Aenda kukoti uyu Makanyadza akashandisa malawyers egovernment
ava handizi kuti wanga vaina loya akaita sei, asi sponsoring yese yaibva kunani, kuna next door kwavanga wasiya mombe kuya kwasawira, ndo vakanga vakuda kutora prize vachisenzesa vanhu vanga varipo vaya. Ndokubva patoiswa masamons zvikanzi prize taakutotengesa prize kuti tikwanise kubhadhara vashandi apa. Vashandi vakati mukamatadza kuitengesa prize chitotipai nekuti kushanda kwatakaita kwakutoenderana nei neprize yeprize E82 mahectares bangana A2 E82 plus racho. Saka ndokubva zvanzi munechi kwasaitwa imba yekuEpworth neprize rekualaska. Ndobva paitwa eviction notice kunzi chitobva aita kutotengesa zvinhu izvi. Uya akauya chimhaka zvikanzi mbuya inini nguva iyo ndandine mahotera nemaloji nemabhazi. Ndobva auya kumba kwangu kuIsli kwandaigara. Ndofunga ndakagara naye mwedzi wese achiuya everyday. Mbuya mukanzwa kunzi ndafa ndofira mumba menyu muno, mukasandibatsira inini hakuna mumwe munhu achandibatsira, imimi chete ndimunokwanisa kutondibatsira. Onai purazi rangu rakuenda ndoita sei nevana, ndakambosirwa vana, salary inotambira murume wangu anga papensheni yewidowa iye aine zvinotomondikwanira. Purazi iri rikatorwa mbuya ndoita sei? Ndipo ndakati no ndoita sei? Zvikanzi ndasenzisa maloyers egovernment vadyiwa. Saka ndodi ndikati ndikati kutsvagire lawyer wangu, ndobva ndadaidza amwe ainzi Andrew Maria. Andrew Maria was my personal lawyer. Ndobva ndabudaidza mukoma Andrew uyai kuno because I know him, we are very close. Uyai kuno, uyu muzukuru wangu uyu abva asanangura nyaya yake yese achitaurira lawyer achinyora pasi. Hapa nei manje zvikana lawyer nyaya yenyu kuti ndinomisa eviction nekuzonomira mukoti kuChinhoi ndinoda 500 haingabudi muzukuru haana. Ndipo akati mbuya ndine mombe. Ndikati naloya ina handidi mombe. Nyati inini ndikatona ndinongoti nyati. Zvikanzi nyati ndira kutaura chokwadi inini muzukuru wako handimuzivi, munhu wandoziva ndiwe. Whether uchandipa $50 $5 iwewe ndo uri kubhadhara lawyer, uri kubhadhara inini kuti ndinomirira muzukuru wako. This is exactly what happened. Ndobva ndabhadhara inini. Ndofo takaita handizi kuti tapedza ipapo kunge takapedza unga 2 weeks or so. Nyaya yasettle down, lawyer aenda anomisa, aenda anovhicta vanhu vayo vaita sei wadzingo wabviswa papurazi paya zvake zvako. Purazi yakaiwana, imba yakaiwana, handiti. Ndobva asi mbuya hande ndokutaridza mombe. Ndikati sei wati mombe iyoyo uda kundipa 500? Zvikanzi iBrahman asi itsiru ine zamu rauda kutoita sei, rauda kutobereka. Ndobva taenda inini nawo mapfeka ndo witness yangu pese pandaienda kupurazi ikoko ndaienda nawo mapfeka, ndo andaishanda nawo, taitofamba tese every now and then, ndio ndaifamba nawo baba. Ndobva ndanzi ndikati saka taita sei? Zvikanzi ini ndakuisa petro. Ndikati asi mari yacho handiikwanisi yese, handina mari mbuya. Ndikati alright, hauna mari. Ndobva ndaisa fuel, motikari yenge iri yangu naiye, ndabva taenda. Imba nguva iyo ndandine freelander Range Rover. That was our first trip. Tabva tasvika zveshuwa kusvikaona makumbi vaya varipo. Ndobva dzakokorodzwa mombe kubva dzauya pandanongedzerwa mombe yangu. The unfortunate thing ndechekuti handina kutora picture yemombe, asi ndakatoiona zveshuwa mombe tikatogutsikana nawo mapfeka kuti mombe iyo inotonezamu. Hazvina kutora 2 months achibva adzokwawo. Zvikanzi mbuya zvanzi mombe yenyu yakabereka nawo makumbi. Ndikati yabereka? Zvikanzi zvikanzi ndikati yabereka mwanai? Zvikanzi handina kuzobvunza. Ndikati alright, it's okay. Saka toitora sei mombe? Arambe ndo chindipa mombe. Ndakazosvika iripa kuenda kuKaroi kwandikandichirenda plus. Ndikati zvinondaaniko kuisa mombe because ndiri kuita zvemombe kuno. Chindipa mombe, mombe haingabudi. Zvikanzi mbuya imi mombe yenyu makumba ari kuda ufudzi. Ndikati aiwopa ina handibhadhari ufudzi wamakumbe. Makumbe iwewe ndiwo unomubhadhara, ndini makasiya machengetesa mombe iko nani nemurume wako. Plus iwewe wandipa hausi kunditengesera mombe, ini ndakubhadharira keshi. Iwewe taita like barter system. Iwewe wandipa mombe yarambwa naloya, asi loya atoita service yake nemari yandamupa inini. Saka iwewe chiunza mombe
mombe yakaramba kubuda makumbi ari kunetsa ari kuita sei anenge I think at one time anofanira kunge akanosungisa makumbi asungisa makumbi ndo zvanzi you have no right yekusungisa makumbi and even kunongedzera kwakaita mbuya wako mombe hauna jurisdiction yacho because hausati waenda kwamagistrate kunoita sei kundoisa estate yani yemurume wako zvakamutorera nguva kuti aunganidze mari yekuzoenda kwamaster handiti ndo paakazonoincluda mombe dziya pachi kuti takasiya mombe idzi akunyora estate yemurume wake kuti akwanise kupuhwa nhaka nani na master of high court kuti akwanise kundipa mombe zvakaramba zvichingonetsa. I don't know how many times we went there. I think it's more than 4 or 5 times. Witness yangu ndio wamapfeka pese pandaienda ndambobvira ndaenda ndega taienda naiye asi mapfeka wangu ndaitowadaidza kuti handei tinoona nyaya iyayi zvakanetsa kwenguva yakareba haachandifoneri haachauyi kumba kwangu zvake zvanaka takatora nguva nyaya iyi ine nguva 2013 2014 aiwa kana kuti hazvina basa newe ungaziva sei zvako zvakanaka ungaziva sei ungaziva sei stress yekutadza aiwa ari kundichinyira muzukuru aiwa tiri mudare musaiti hasha sorry saka around 2013 2014 because ndo pandaigara inini imba yekuisli imba yeku-Braeside ndakazoenda kuna 2015 saka nyaya yakaitika between 2013 and 2014 ndiri ku-Eastleigh iri pedyo nechikoro ichi Roosevelt pedyo neku-Roosevelt ndopandaigareko ndokwaiuya handiti kubva ipapa ukama hwakabva wapera ndipe mombe ndotombotara namapfeka ndoita sei zvikanzi muzukuru wako urufunza pane chinobuda here umwe musindikati handei zvikanzi aioka watone dambudziko ndikuti ndisabvira wangu ndaifamba naye taishanda tese watone dambudziko tiri kungofambisa mahara muzukuru wako iko panenge pakatone mesa ndikati inini tiri kuona kunge pane mesa I think akaenda nerwesera akandopuhwa mombe dzake nani namakumbi tiri kungokwizana ndikasafona inini kusvika ndamunyoresa agreement ndikati iweweka zvikanzi no amena vanhu akataura majobasa kwake zvikanzi mbuya wakunetseka ini ndiri mukadzi wemupurisa hanzi mbuya wakutonetseka ndiri mukadzi wemupurisa ndozova loko saka ini pandakaona kuti loya yacho yapfuura 3 years dziya dzinotaurwa dziyadzi dzemakotsi ndikati kana inda kuita zvokwamambo apa akunyora kuti handizvona andimbuya ndakawatengesera mombe nyaya ndiri kutsanangura ine kutengesera naye kana kuti ine kundipa mombe yandakamubhadharira saka zvakazoitika manje tiri kukakatana wamakumbo wabva wafa ndakumubvunza ko zvikanzi ambuya makazorera kuti wamakumbo wakafa ndikati wamakumbo wasvika pakufa usina kundipa mombe dzangu saka takaramba tongoenda zvikanzi asi mukadzi wabva stroke saka takazodzokera ikoko ndofunga kuti late last year ndokusvika mbuya vakatostroke zvikanzi kufa kwakaita baba mombe dzakabva dzafa dzese idzi amuri kuona dzese dziri panapa idzi ndedzamai mai avatoripo wakatongozvistrokera at one time ndakamuti ndipe nhamba dzevanakomana vakwamakumbi nekuti nyaya iyi vanoisiwa iwewe sei usiri kundosungisa vanhu ava enda pamambo patolgate vaya ndo pana mambo area iyoyo ndikati soni $80 enda pamambo kana usina mari ndokubatsira ini ndokupa 40 iwe uta sei wotsvaga imwe 40 enda unoripota vanhu ava kuti mombe dzibude nekuti kubuda kwemombe idzi dzako iwe ukapuhwa mombe nevanhu ndokuti ukwanise kundipa inenge yayake iya saka haana aiwa mbuya ndiri kungogadzira mari ndozonzwa wanzi hanzi atenga Honda Fit muzukuru ndiri kunzwanzi wakatenga Honda Fit asi hausati wandipa kana chinhu zvikanzi aiwa mbuya haano handei shamwari yangu tinenge tiri kungoita zvemakilabhu aiwa mheno ndeyani ini name ndiri kungonesana naye ndobva ndazomutaurira fair ndikati muzukuru iwo hausvika kuenda kwamambo kunopuhwa mombe dzako dzekwani nekuti wakazorejesta estate nezvowane right yekundosuwa vanhu wekwani wekwamakumbi kuti ndipei zvinhu zvangu zvandakasiya ipapo but ndiri kuona kuti you are very reluctant nekuti iwo zvako zvakaita sei zvakatokunakira saka
Iwewe ukasaenda kwa mama, I'm giving you time. Ini ndinda kuenda kwa mama. Saka ndokuya kwandaita mama. Hainayo date agreement, but anyway, ndini Jaurin Satu, house number 490 D Overspill Airport, ID number yavaiswa. Ndakatengesera mbuya wangu Felicity Munyangadzi mombe tsiru ine zamu. Mombe yacho wakandoiona iri kuChinhoi pamba pamakumbi, ndo kwandakadzichengetesa. Munimwe wangu arwara, takauya kuno. Murume wangu arwara, takauya kuno kuHarare nanhasi ndo kwadzichiri mombe dzacho. Munhu uyu ari kuramba nadzo achiti ari kuda ufudzi hwake. Kufurikidza, wanhu wakasununguka kuenda neni kundotora mombe pamwe chete neni. Mombe yacho yakaita 500 nekuti yaive nezamu. Akazofona iye anadzo makumbi achiti yakabereka. Ini handina kuiona pamwe nedzangu, hanzi dzakandochengeteswa. Jairini Satu. Right, titaura tinzwe Satu Jairini. Ndakasangana nambuya wangu mumwe musi. Mbuya wakandiona ndakaperezeka. Wakati kuperezeka kudai chichikunetsa. Ndikati mbuya ndine dambudziko rekupurazi. Patati kupurazi nemurume wangu akarwara. Tikanzi tiende kuHarare one medical grounds. Tikandosiya mombe kwamakumbe kuti atichengetere. Ndakamupa upfudzi ipapo. Takatosiya zvinhu zvese ikoko, ngoro iri nyowani, geto riri nyowani. Murume wangu azoshayika. Takazoenda ikoko kuti nditaure naye kuti ndikuda mombe, achibva aramba. Apa pamunda pana mai vakakumbira kune murume wangu achiri mupenyu kuti ari kukumbirawo kuti wagare ipapo. Ndobva waenda kuna pastor ndobva wataura nemurume wangu kuti ndozokutaura vamwe wenyu vamunamata navo. Murume wangu ndobva aita sei, ndobva wabvumira. Awabvumira kudaro, handizoti akazofunga mweya wakadii. Ndobva atanga kunetsa kuti ndakapinzwa basa, atonoripota. Anoripota inini nenyaya yekuti ndanga ndisina mari yekuti ndinodaira mapepa ewai. Ndakabva ndataura nambuya nenyaya iyoyo yekuti mbuya afambisa mapepa asi nini handina mari yekushandisa. Zvanzi nambuya uri muzukuru wangu haungatambudziki ndiripo. Ndine maloya angu andinoshandisa inini. Ndinokwanisa kutaura navo. Mbuya ndobva tazosangana nemaloya aya nambuya. Vachibva wataura navo maloya aya, ndobva wati vanokwanisa kunge vachivapa pamusoro mai musangamiro soyenda mai avo vari kutaura zvawataura wamangana. Uyo ari kutaura futi zvataurwa namai avo zvawataura ndizvo here hongu kana kuti kwete totangira nyaipa. Pane zvimwe zviri izvo nezvimwe zvisiri izvo. Asi mombe yacho wakavapa here? Kuona muri kungodzokora zvawataura ndo zvaungotaura. Wakavapa here mombe yavo? Mombe yavo wakavapa here? Mbuya ndakavapa mombe yavo, ndakavanongedzera mombe yavo. Wakazoitora here? Hawana kuzonotora. Inini ndakaenda kunoti nditi nditore mombe neyavo, zvikanzi nemunhu wacho mombe hamuchatori nekuti tikuda upfudzi. Ndikati inini upfudzi ndakakupai. Iyo yayenyuka iyo.
iwewe saka unoti iwewe kana munhu ukabatsirwa nemunhu handiti akubatsira unozoti iwewe nhamo dzako dzinoenda pakubatsira kwaaita here handiti nhamo dzako inhamo dzako uyo akuburitsa munhamo handiti iwewe une chikwereti saka waakuti inini ndikafawo iwewe ifawo saka ungadai by now from 2014 2013 by now you should have shown kunzwa kuti munhu une compassion kuti une mwoyo you should have made my attempts to pay him. Ndakatodzokera nambuya ikoko tichiona izvo kunetsana kwenyu tati iyo ya problem yako iyo uyo akudzikinura handiti iwo waane mamwe maproblems akudzikinura paproblem yekutorerwa munda waapedza iyo yaine chiproblem yaapo up to now from 2018 kusvika izvozvizvi usingabhadhari munhu. Ndakashaya mari mambo yekuti ndiende ndinoripotera vanhu kuti ndione kuti ndione mombe dzangu ndizoona kupambuya mombe yawo. Saka wotongofa nawo nechikwereti chako nekuti iwe nekutsvukira kwawakaita kutonto kashaya mari kanewe ungareko kuti up to now kutsvukira hako mambo asi mari hapana penje nemurume ndeyandikutorishandisa. Saka iye odi ochishandisa kumba kwakakaisa maloja kaisa maloja urongwanini wandiri kuita inini ndewekuti ini ndandakamirira kuti December patinopowawo mabhonasi ndo pandinoenda mabhonasi mangani aiwa ndotora yepenjeri pesa pesa tisingawedzerwi mari asi apa ndopakaimba ine maroja ule famu ine maroja kufama hakuna munhu hakuna munhu kufamu andambobvira ndaisa munhu pakune muzukuru wemurume wangu amaimuka vangu ndiyangairwa nanhasi hakuna munhu kana chero tikatoenda chero pataenda nambuya ndakatovaudza ndikati okay but une maroja une pensheni $70 maroja vanobhadhara $30 ndo yandinoraramawo nayo iyo orarama nei ndozvandikuti ipapo iyo orarama nei iwo kairarama neiyo koiye anorarama nei akamudzikinura ndirifungawo kuti ipapo mbuya zvavari kuda mombe yavo inini zvavari kuda mari yavo ndochiita urongwa hwekuti inini kana ndichinge ndawana mari ndopota ndichivapawo mbuya mari kusvikira yakwana nekuti mari yandinowana imari yepensheni nemari yemarodhi anobhadhara $30 parume imwe chete nekuti handina mari vaimborohwa nemushango ndinoona kuti zvakaoma kuwanda nemunhu dai icho tingangoti amai itsotsi wangangonyepa iyende bati itsotsi sekutanga kwangoita pakutanga vachinokumbira mbuya mubvunzo wangu uri wekupe kuti pamakazoona kuti izvi zvamira zvamamire zvezvakaita makazongodzokera kuna mbuya kunoti mbuya yatiti muona pamwe zvinhu zvadai kana mama angofunga mega muchingozikanganisa pfungwa musingazoeni kuna mbuya kudai ndakadzokera kuna mbuya wakati handei kupurazi tinotamuwanira pamwe bataenda kupurazi bataenda pamwe ndo pakataurwa kunzi namai makumbe wacho mombe hakusina mombe dzenyu mombe dzakafa dzese ndikati mbuya zvamadaro toita sei zvikanzi nambuya zvaufanira kutoita izvozvi hauna mari taufanira kuti tiende kwamambo kuchinhoi ini ndokubhadharira wozonipa mari yangu ndopatakapedzisira kutaura nambuya tichibva ikoko asi apa maionerese kuti memakushandisa mbuya mbuya vakubhira yekutanga mungoti ngawaramba uchingorwa hondo yacho kusvika rini makosi zese mamunozokwanisa makava haatofoni bauda handi kuti nezuro paakatonifonera vanhu mwezuro ndakatovhunduka ikati akufona nekuti aona samoni handiti inini dai kunzi tinotora marekodzi eekoneti ndini daitotanga kuti nai muzukuru saka vatizvirowo here
iwo zvinhu zvako zvakatokuitira zvakanaka nekutoona kuti iwe standard yako yapadenga zvinhu zvako wanazvo wakaisa maroja kwepweti iwe waugara muvhainona kumasabha kwauri kutobhadhara more rent asi pane kuti dai wakanditi mbuya mombe 11 nekuti mombe dzangu dzawanda nekuti dzakabereka mombe dzakabereka idzodzo kusvika para zvino ingadai danga rangu razara saka indinoda mombe dzangu chero asikuda mari ukaona kana uri muboys kaya minimum yeboys kaya ma250 boys kaya kuvhainona ndikugara kuboys kaya kwandogara ndobhadhara 110 ndiya ndinobhadhara boys kaya 110 but it means kuti une mari kana uchitobhadhara chi 110 pamwedzi wega wega munhu aine chifunga kuti dai ari ma110 waisevha uchiita kuti papurazi pari kushanda iwe urudi haoni kuti pangadai paine something apurazi hapasi kushanda uko $30 anobhadhara irend 110 yandotobhadharawo ndeyandinounganidza kubva kuunhingi $30 mangani $30 i4 saka anoburitsa kuti mari 120 saka uchiendesa saka urudye yepejeni ndiyandoshandisa kutenga chikafu 70 uri kuti anorapa 70 iwo ndinoona sekuti ndobhadhara kotatika nemai ava itsotse dai wangoende chino chekubhadhara chaizvaizvo pamaloji avainawo 120 pamwedzi miviri chaizvaivo haushayi mari inokwanisa kuti itenge mombe chero chimhuru chisiri kudai wongoti mbuya ndavaine papa ndikugadzirisa ndavaine papa ndinotikatasa 120 yo by 12 inge iri pa 1000 something saka pakapera kusvika gore rese ripere kusvika kubva 2014 na 2018 kusvika patiri nhasi pane ma1000 mangana amashandisa pane mombe mangani dzabereka mombe ngatiofezi kamambo semaone vandiri kuita kuna mai avo kuti ari muzukuru chionawo zvekuita kuna mbuya nyaya iripo ngekutoti izvi zvakuoneka kuti zvakuramba purazi riripo harina munhu aripo uchitoona kuti watopa mbuya kuti watoshandise purazi for 5 years waone kukavha zvinhu zvavo unofunga ndo zvingatobuda kureda hakuna munhu kwamakumbi kwacho makaendesa mombe ngani kwamakumbi ndakaendesa matsiro ari 5 kwasara ngani nezvinezvi havana kutaura kuti 2013 kusvika izvozvo matsiro 5 aiwa takasiya matsiro ari 5 saka dzakabereka kubva ipapo patakaenda ichinichena nambuya ndapa mombe 1 yangaine zamu takasvika ari matsiro ndopatakaona ari paine matsiro uchi ari 5 vachiti nomombe dzenyu dzaita sei dzasara dzangu dzese mudanga wamo dzavo dzese mudanga hadzisisimu ndikuona hangu kuti kubhadhara hachati akangopota nekuti ndinoshaya nekuti mushairi wacho wabva wazonyanya paakanga abatsirwa nambuya kuti ngatiende kwamambo undomhangana saka iwe wakati ndakaramba ndishaya mari woshaya $80 wozondona 100 chako chekundoreva kuti mubatsirwe wone mombe idzi saka mombe idzi dzotorohwa here nekuda kuti washaya $80 yekuenda pana mambo kuti undochema kuti inini dzangu ndodzonzi dzakafa dzasara dzeiti hadzisisini dzangu handiti kuti mambo iyo vaizotsigira kuti dzako dzese dzinonzi dzakafa waitotiwa something asi kungoti hausina kana basa nekupa kudzosera mbuya wako asi iyo vakakubatsira zvinorwadza vakamira niyo zvokuti usambofa wakakanganwa mbuya wakadaro ombowaoni wairi vatatu vanomba wene kubatsira kudaro ita zviro zvinoita kuti ugadzise ukama nambuya wako musoveitanga inini ndofunga patitaura neyamazo ndashanda namai avo zvishuwa pachitanga kuenda kufamu kwacho takasvika pafamu tikanyoratidzwa mombe dzanga dziripo kureva kuti kana vakasiya zvavakasiya nhamba yavo handizive but panga paine production yakatoita kuti pane zvakatobereka nekuti uye munhu wachona akazofawo takatosvika aripo mukuru wacho tikatofamba naye tikatokutaurira tikatoudza nazvo zvafambira akatinongedzera mombe dzikaiswa mudanga aitoti iyi neii mombe dzani dzavo ipapo pachona ipapo haana kumbotenderera zvokuti ndingazonyepera munhu akafa kuti inini ndakafudza mombe dzese dzawanda kudai idzi ndinadzo inini ndotodawo yangu yekuita sei yekufudza
ini ndinopindura kuti nyaya yakoka itori normal kumunhu wese iyoyo, but hatinei nayo isusu posita ndiri mutsoka apo. Isusu hatinei nayo ipi iyoyo, ndiye vamakafanira nawo mombe. Isusu matiradza it's fine, pataenda patakazodzokera later mudhara akazozvishuwa mudhara inzi afa, amaiwo wanga wani uvhiro wanga uripo, but ipapo pakautangoudza kuti panapa hapasi hapana mombe dzinga dzinangotendererwa zvokuti tinganyeperwa kuti hatinonotsengetedza zvemombe. Takanyatsodzwa chokwadi pambaina vanakomana vacho varipo, vangava vakomana vanasaimba varipo, vakati pano mombe dziri panapa ndedzaamai nedzedu dzatakashanda, pana mombe dzenyu pano kana dziripo dzakafa kana dzakaita sei zvoenda kutaura nababa. Pakashedzwamo murume wesahwira akauya wemumusha mwacho nemai wewitness, ishuwa mombe panapa dzakaita sei dzakafa, kwakaita zvirwere zvemombe zvikaita sei zvakataurwa. Kana kuma zvirwere chaingobata kuti hava chete ndofunga hatisizvo. Pachimudanga macho ukatotaura kuti mune upenyu hwemombe dzirimo, asi matembos akatenda chokwadi mambo vane ukuku vega nekurarama kwavo nekuita sei. Kana vasina zvimwe zvakaita namai ava kureva kuti mombe vakatoti zvakadzapo dzakwanana nekuchengeta vatira sei vatatoba kusina chavo. Ndikatoudza ava ndikati inini next time mupurazi mundandipedzere nguva chiya mabasa angu handiende, nekuti mupurazi makuzoti hakusina mombe, tikufambira mahara topurazi hasina mombe, makutarirana pane imwe level ndimudzikisane but yemombe hakusina sei hakusisina, yenyu yachona imini ipapo haisisiko. ndo pakanzindikane nemuzvare ngatiendei kwamambo so that mambo aishongaka hazvibviri kuti panzi iweyo pane mombe nhonzi dzenyu ndeo dzakafa dzega dzavo dzakararama. Aipa judgment mambo nemaonero anenge adi, ndo vakanga atosajesa zvakanaka kuti angadi akakoopareta uyu akabvisa $80 akandotaura mhangara nyaya yake kuna mambo. Mambo akawadaidza even kuenda kuhigh court, aifanira kuenda kuhigh court nekuti dai dzakafa wainotifya kuti mombe yenyu yafa, moenda kondoona kuti iyi yafa. Ndo zvinoita makotsi. Chiro chako wanzichengeta chafa, unotaura shambari chiro chako chadi chafa, munhu oenda oona kopsi yake, oona zvekuita. Handiti hazvigoneki kuti munhu angoti mombe 5 dzese dzakadii dzakafa asi dzake dziripo, hazvaigonika. Makotsi dai wakanga wari kuda makotsi aripo kuvabatsira, even kumaster of high court wakaenda kumaster of high court paestate yavo zvese wakataura, makotsi aivabatsira kuti waone mombe dzavo. Handiti nekuti hawana pamuso wakadii wawakataurwa kuti mombe yako yafa wodii, but munhu anga asina chido nechizvimwe chinozi zvakaita pamombe aida kuti akatotengesa akandotora kana kuti akadii nomba nonozi. Saka chinorega sei ashaiwa mari yekufamba kuchitende kwamambo. Saka how can you recover zviro zvako iwo ndio saka zvokorowa. Ndakuchigara pasina mbuya zvakakupa enough time and I showed you love. Zvakakutaridza love. Ndakubvunza iyoyo wakakurwa mbuya iyi zvatauya munomu iye nhasi kubva 2013 kusvika 2025 uri kufungei, unowaparini something. What are you thinking? Kutaura uchinzwa ndinoda kuripwa nei? Ndinoda mombe dzangu ngani 15. Ndinoda kuripwa nemombe 15. Right, tichava kudare unozochiona kuti dare ringati pano judgment yokuda. Ndaifamba ndichienda up and down. Makosi enyu mari 300 makosi, then mombe 15 ndozvanzi zviri kuda rudiwa. Saka dare tochiona kuti tiite pane about 12 years mombe dzadi vanongedzerwa mombe mati makanongedzerwa 2013 pane 2014 kunenge kwakupera kwegore, nekuti around February March 5 ndo paakauya achiti after 2 months pakaitika zvinhu zvake ari kunyebera kuti madheka asi kwaziva pane 11 years pane 11 years zviro zvaitika. Saka dare munoti
tochizoona method of recovery. Panga bhadharo mombe ngani? Ndina kusekana kwa umambo sambuya nemuzukuru apa 15 dollars ngani kwakonda yes wakana pa 10 at least Anoti 10 kowangu noti mambo idzi ng'ombe dzari dzechikwereti. Recovery yeng'ombe kubva nguva iyoyo haichaweremo kuti dzatokwana dzinogona kuenda pa3 kana kuti pa4 ndokuti zvichiita nguva yese kwangu kuine matambudziko zveshuwa ekuti mukaenda muna December dzakawanda dzaifa December vairanga kwangu ine disease asi pari zvino ngadzichibuda dziri 3 or 4. Pay one figure for this year. Right, ngadziti ari 4. Okay, 4 and 4 inini ndikusaponya nekuti zvechiwa ini ndandine ng'ombe 17 dzakafa kusvika ndavhara danga ndikatorima magwere mudanga nemanhanga ikapera ikatanga kuti ngeizvino ndine 3 nekuti wakabvisa ng'ombe 4 pamubva pagore iroro zvinoita with that thing kana dziri ng'ombe. Kana washaya ng'ombe wochadzwa mari yeng'ombe nemutengo wekwamama. Okay. Changamire. Inini ndinotsigira ipapo Changamire pa4 nekuda kwekuti zvaripo wakanongedzerwawo mombe yawo. Wakatorawo nguva wasina kutora mombe dzinofa zvechokwadi. Saka wakantiwo 4 kubvawo mu1 iyoyo. Ndinoona apa zvinenge zvakanaka Changamire. Tiri kutsigira ipapo kuti dzikaita 4 asi dzichibva dzabuda dzisachatore nguva dzisvika panguti madzo. Changamire kuti dai dzaita 5 ndikutarisa kuti muzukuru aratidza kuti nechido chacho chekuti ape mbuya panga pasina. Saka dzikaita 5 zvinobatsirawo mbuya ukama hurambe huripo. Nenyaya yetaurwa nefamu Changamire ndakuona muzukuru achakurumidza kudera kuti afamu iripo kuti mbuya washandisawo tichitongoverengerana kuti tokavhirana sei vachishandisawo purazi nekuti mari anokuti hana. Ipapo ndanga ndichimirira kuti manga muchitaura pataura nyaya yefamu. Ndanga ndisina kuzonzi unoti kudii ipapo. Saka ndanga ndisina kutaura. Handimboregedzi kuti nditi mbuya zvinhu zvandiomera ndisanoshandisaiwo apo ndiregere. Nekuti ndiri muzukuru wavo. Handinamboramba kuti hauziva mai angu ndotokuda chaizvo. Kukuda ndokuda ndakatokutaridza rudo ipapo. Iwewo ndosina kuzotaridza rudo. Wakataridza chitsotsi. Zvandiri kuda kutaura ndezvokuti ndakatombomuaprocha ndaimupa maways akawanda kuti ko wanga wadii kuti zvandanga ndiri kurenda prazi kukaroini ndikaregedza wadii kundipa ndarima then mari zvongopererana like that zvani mbuya ndinofa nemamoskendi murume wangu anga ari moskendi hama dzacho ane mwana wake mukomana akangoita accident aine vana vekomakumba I think vaine motikari achibva angofira ipapo mukomana mudikiso tikatomuchema mwana iye mukomana mudiki mwana wake anga inakona vana vakomana 2 nemusikana 1 saka asarwa nemukomana 1 nemusikana uyu mwana ake akazvanzi amunokona zvakaita mwana wangu ere mbuya ndinofa ndikada kuti ndirwise nenyaya ichi yeprazi kuti ndikupei izvi muzukuru akangotora ndakangoti gavatore zvekuti anonzanzi ada kundipa prazi anenge achitora sei kune vanhu vari kutya kuti hauchi kufa here aiwa wakati unotya kufa iwe unouraiwa saka ndizvo wapamberi pamangu wakutanza hauchatyi kufa oda kuti achidzotsiwa. Right. Isusu taakuti isu kubva izvozvizvi mwedzi waJanuary marentals ese emba ese ndiwo unenge dare ndo rinenge richikorekta richikupa mari idzo tiite recovery yemari yako dare raona kuti right tichaita recovery pamombe 4 nemakosi ako mati makosi imari
ndati 300 asi pamombe pacho ndakanchikumbirawo mama kuti mombe muri kuti imimi mombe 5 saka mukurevera kuti mombe iyi toti yakanga yabereka tsiru 2013 saka dzinongoramba dziri pa5 ndakambochengeta mombe ukavei dzaibereka pagore ndinotenda neizvozvo. Kune inonzi in Dublin rule inotaurwa, ukandoiverenga iyo inotaura kuti kazhinji ukakwereta chikwere che10,000 choita mainterest, chikwereti ichi hachigoni kuti chizonzi chadarika 10,000 interest zvakare munhu kuti abhadharirwe. Mutemo wakaiswa mainterest haafaniri kuti aramba achiita double kudarika 100% of mainterest rate haunodii. That's why tiri kuti isusu mombe yanga ine zamu, zvayanga ine zamu dzamombe mbiri dzakatobereka, mombe mbiri idzodzo dzabereka handiti kuita 4, 1 yabereka 1 yakuita 4. Saka hatichabvumirwi nemutemo wacho kuti tizoti idzo futi dzazobereka zvekubereka. Taakusenza inonzi in Dublin rule inosenzeswa kunhau yezvikwereti. Idzo dzatoita 100%. Saka interest rate yakunogumira pa 100% kuti ubhadharo, enda kundoiverenga iyo inokupa ikuko muone iwo unosenzeswa nematare. Saka nekuti chikwereti hachizobhadhariki, tiri kutaura isusu kuti mombe dza2 toti 2, tikatarisa 2 idzodzo dzakabereka 4 idzodzo dzikabereka 8 idzodzo dzikabereka 16 idzodzo dzikabereka 32 idzodzo dzikabereka 64. Saka uri kuona kuti kufa hafi akaita mombe 64. Ndo zvaunobatsira mutemo iwoyo. Interest haifanira kuti iite interest on interest, haizobhadhariki. Saka mutemo wakaita kuti vanhu vagare in harmony, so that paite limit yekuona kuti zvikapfuuridza izvi hachichave chikwereti, otherwise unenge wakutoita muranda wako, anobva apera muzukuru wako akuita also ihama yako, pane compassion. Ndakagara ndinayo iye ndiyasina. Wagara uinayo. Saka ndo yaunofanira kuramba uchiratidza futi compassion pakudi. Aiwa, ndosati tati isusu dare rinotaura kuti unobhadhara mombe 4, anobhadhara mombe 4. Pamombe apa 4 times 350. Yanga ibraka mombe yangu ishi. Alright, taakudare manje. Taakudare. Taakuda zvemutemo times 350. Formula. Yeah. 1.4 plus 300, 1.7. Right, 1.7 tichita mwezi wega kune 120 iri kubuda ukwandiri. Iye anorarama nemapensheni, ataura kuti pamanzendi ari kuwana mabhonasi, anobva aona kuti ararama iye. Saka dare rinenge richikorekta marentals ma120 ese every month divided by 120. 120 divided by 1,700. 120 1,700 divided by 120. Divided by 120. 14.6. 14 months. We got 15 months to pay. But upenyu mama. Upenyu. Ini takabvisa lamsam tikapaloya. But hazichabhadhariki nekuti tikamuta kuti andoibhadhara yese hapana kwaanoiwana. Ayo hata ane bonus. Hataura mama nje kuti tikapa president wakapanzira bonus. Bonus iye nezviri kutanga 70. Tinhu vanogoisa apa pamusoro vanogoisa $20. Saka wangoti bonus. Tinotoziva marayo
saka ya recovery yatakuita hapana patingamuuraye kuti aite recovery areke, nekuti kuye hapana zvatingandobati kuti adi. Saka taona kuti ane pane income yake yaainayo, handiti iyo uchiraramawo neimwe income, but iwewo achisota chikwereti chako. It's a lot of time, 15 months uchiwana mari yako, uchiwana zviri nani, nekuti at least kuti tiri isusu ngaibvise yese tichiona munhu akangwara hana income yaanoita disclose, but taona kuti adisclose 2 incomes, so taakutora imwe income tibhadhara chikwereti chako, todi tomupo imwe income orarama. Anoshanda. Ndokwaanochirarama ikoko, ndokwaanotochirarama, kwaanotengesa mahebs orarama ikoko nekusurvive. Isusu marent house atinoziva kuti ari chii, ariyo mouya musemande obva anyora tsamba yamunoenda kuti marent house kupera kutanga kwemwedzi wese, uye zvine zvakatokorekwa, saka taakutotanga muna December. Next month ya December marent anokorekwa kutanga kwemwedzi, saka tototanga December. Handiti kuti ndikatanga January zvinenge zvindirerukira, nekuti matiyezvo zvinoti bonasika, nekuti handisati ndaita sei, asandabhadharawo rent kwandogara. Mwedzi unoyo hatina kuutora kaizvozvo, tatotanga kutanga mwedzi waDecember. Saka izvezvi uneliwe yaNovember, tora marent house aNovember, totanga December 120 inenge ichiuya ichipuhwa mbuya wako kusvika mari yese yapera, so that gakava renyu ugare mushe nambuya wako. Uchiratidza kuteedza mutemo kana uchida mbuya wako. Hatidi kuti tuve makutora midziyo tichindotengesa, chikwere changu chakakurisa hachikwanisi, handiti. Kana kuti tiendese kuti taakutengesesa imba hazvitidi kudaro, toda kuti tione kuti maripirana mbichana iri kure indosvitsa, ivo oziva kuti right sekutaura kwako kuti haunai, asi mombe dzako dziripo. Dai ndirini ndaichisimuka ndoenda kuna mambo, handiti before takuba up to December. Tatiyochiita izvozvo, isusu tatichiita izvozvo up to December, woenda kuna mambo, waona wobva wapa mombe dzawo 4 ne300 dzine dza 5, handiti, because ma350 wawapa mombe dzawo 5, handiti, nekuti uko kune mombe dzako dziriko. Saka taakukupa ya option, isusu tatipa mutongo kuti isusu chindobhadhara aidha mombe 5, ukazviita izvozvo it's okay, pasina mari yako marent house akutotora achibhadhara chikwereti, handiti. Saka chimhanya kuna mambo woaendesa kukoti kana kuhigh court chaiko, nekuti estate yako irikoyo hakunai estate yako iriko, and vanhu vanofanira kuti vabhadhara nekuti havana kumbokutaura kuti munhu yedu yafa. Wakakutaurira here? Saka niwa nemhosva une liwe kutaura kuti vanhu dai yakafa wainditaura kuti mombe yako yafa, mombe dzangu hadzina kufa. Inini ndikuona paine dambudziko nokuti akanonoka munhu haanga akachengetedza mombe akafa, saka paakutoa kurwisana estate yake yemurume wake neestate yani yababa. Saka zvichamutorera nguva nekuti haana kuda kutora action patakamuti hande kwamambo baba vari wapenyu.
ndakati imhosva kuti wati wakutora yepurasi yakapera izvo zvakwaari angomaiwo kuti anoita zoita recovery yake. Isusu tatopa mutongo wekuti wakuwana mari yako so 120 every month, 120 kusvika for 15 months. Right. Ndozvatati tichatoendesa mupurisa anoda kuti aende mupurisa imari kuti mupurisa abva aitire tsamba kumaloya kuti ezvezvi maakubhadhara mambo rent through mambo makondo wobva wandopuwa zve and there is no eviction, so that every month inenge chiuya imari ikuenda so that tongoiedhera pabhiri pake imari $80 saka inobva ita 380 inozongorikabva panjii so that mupurisa netsamba yanyorwa woenda ndopuwa maroja kuti ezvezvi maakubhadhara for the next 15 months mari yenyu mune muchibhadhara chii through dare mari yako uchipuwa dare unozoita